Provincial Civil Registry headquarters yedu Manicaland. Chinhu chiri kutifadza tichipembera kuti new dispensation iri kuramba ichiita zvidavano zvayo zvemazuva ese. Kumashure uku you find kuti documents akaita sezvitupa, michato kana birth certificate wainzwa munhu achinzi dzokera kwawakatora, kureva kuti kana uri Mutare uchida document yacho unofanira kuenda kuchipingi zvakupera izvozvo, because everything is now going to be centrally located muno muheadquarter paheadquarter pano. Zvicharerukira vanhu. Tiri kufara kuti building yakatangwa manje but payava yatova pakati nepakati, and tiri kupromiswa kuti by musi wa 12 June vanhu vanenge pane patovhurwa pano, vanhu vakutoshanda. Saka tiri kuona isusu kuti tichava nekurerukirwa kwakakura. It's a beautiful building that is coming up here, and we are all going to be looking forward to good service to our people, and this is what the new dispensation is there for. Mapassport izvozvi tine ma-e-passport. So far ma-e-passports muno Manicaland ari kuitwa kuchipingi, but zvakangomirira kuti ino project ipere. Ichitopera kubva June ma-e-passports ese anenge akutoitirwa pano, zvinoreva izvo kuti aiwa ndo zvatakada, ndo zvatinoda zvacho. So tatanga basa musi wa 11 August last year. Saa tikutazira kupedza isusu na June 12 June tofuna kupedza site ya official opening pana kutora mbachi passport. So far tapa take leave satongoti almost halfway. So tanchiwa kane face break takutanga kwakane common, so in common 2 minutes aitinonokere. Sa tikapedza take mangwana takutanga kwaka break work, which means ngati pano kuti 1 week tetapedza break work, then roof yakutanga, then wakuplaster pasi, wakuisa mapockets, wakuisa ma-aluminium, wakuita panapa tine ngati tine CBZ bank iri kuya panapa. Sa ine ma-office ayo, then toita waiting room, then toti vanhu vasitapinda mukati vanotanga vavhetwa mapapers avari kunze nebhethi rako rakwana here nemapandiko zakwana here, then uzopinda mukati. Then up tine mastakes anozokwira padenga. Then maoffices anotangira uku ari pasi neari pamusoro akafanana, zviri pasi ndo zviri pamusoro zvakare. Sa design iripo manje ndeyekuti unogona kushandirwa uri pasi kana kushandira uri padenga.